ndirotaure chokwadi. Iwe it's a fun Choga. Never come and have a quam sweet. Skiri dan dan kindang kindanga swikanzi ndikati wo swikanzi ndikati Yala nation oskiti. Do you remember nchitya zvakunonga ndikanongwa namabosi yala tichiimba pagetona natani 2020 sutaita seiko. You will see me driving the luxury. You will notice me in the mortuary. Ndichitaura chirungu cha tertiary. Nangwe nindakakumira kusekondari. I will be driving Benzi the Benzari. Ndichiburuka mukushesha bimari. Ndichipeka kwa dekwe tenyete. Chitina sanza ai wando dadete. Do you remember nchitya zakunonga watiwa pachimana ndikanongwa na mabosi yala tichiimba pagetona natani 2020 sutaita seiko. Upenyu wanga wakawoma unge dombo usingarimike negejo unge gombo ndaikarofe mamwe yawe urombo kusvika ndazvipa kuna Jesu ndi mambo kutenda kwari hapana zvakaoma usingataure wakufa utori pakoma vanokudzora kuva penyu chitandadza wakufitwa nedhiripi watosuwa sadza. Do you remember nchitya zvakunonga ndikanongwa namabosi yala tichiimba pagetona natani 2020 sutaita seiko. You will see me driving the luxury. You will notice me in the mortuary. Ndichitaura chirungu cha tertiary. Nangwe nindakakumira kusekondari. I will be driving Benzi the Benzari. Ndichiburuka mukushesha bimari. Ndichipeka kwa dekwe tenyete. Chitina sadza ai wando dadete. Do you remember nchitya zvakunonga watiwa pachimana ndikanongwa namabosi yala tichiimba pagetona natani